chirwego cheutano. Ndiro akanaka vana vaMwari. Toda kutenda Mwari vachisanganisa manheru ano kugona kwedu asi dziri nyasha pachiro cheMwari. Nhasi tichataura pamusoro pechirwere chemalaria. Chirwere chemalaria chirwere chinozikanwa pasi rose chapedza vazhinji. Kunonzi vanhu vanosvika ivo 2 billion vari kurarama munzvimbo kana kuti munyika ine chirwere ichi chemalaria. Vanosvika 2 billion vari kurarama munzvimbo dzakadai. Kuri kunzi about 300 to 500 million vanhu vari kubatwa nechirwere ichi chemalaria pasi rose. 2 million vanofa. Saka chirwere chiri bhedhera zvakadaro. Kunonzi iko paevery 30 seconds dzoga panofa mwana mucheche nechirwere chechinai chemalaria. Kureva kuti iko pamineti imwe vari kufa vana vaviri kubudikidza nechirwere chechinai chemalaria. Chinokonzereswa neiko chirwere ichi chemalaria? Chirwere ichi chinokonzereswa neparasite rinonzi iro Plasmodium falciparum. Plasmodium falciparum rinowanikwa mumosquito inenge iri hadzi ndo inonyanyospreda chirwere ichochichi. Hatigoni kuriona parasite nemaziso, zvinotoda mushina sezvamuri kuona izvo. Zvinotapurirwana nemosquito sezvatinoziva. Mosquito ikaruma munhu ane malaria kanoruma umwe inosiyawo chiinhaye chirwere ichi chemalaria. Chinotora nguva chisati charipota kuti chamauri. Saka zvinogona kutopinda mauri, malaria inogona kupinda mauri, but yototora time usina kuzvinzwa kuti ndabatwa nemalaria. Nezvituko zviratidzo zvatinogona kuona kuti ndava nemalaria: kupindwa nechando, fivha, kutadza kudya, appetite, musoro, kunetsa, marwadzo padumbu kana kuti mudumbu, uye zvakare kukosora, kuita zvakare weti yakasviba. Ganda rinogona kudinai, rinogona kuchenuruka nekuti malaria chirwere chinoti chiri dangerous, chinoti netei kunyanya. Parasite dzinotaura nezvaro anogona kuita 4, but Plasmodium iro riri dangerous zvekuti rinogona kuita kuti munhu pfungwa dzisanganisike, ave confused, ave anonzwa achiteerera kusagadzikana, anogona kurutsa, anogona kuita dzungu. Vana mai vanogona kubatwa nechirwere ichi. Mwana anogona kutozvarwa nguva isati yakwana, panogona kutozvarwa premature kubudikidza nechirwere chechinai chemalaria. Saka tinokurudzirwa kana tinge tabatwa nechirwere ichi timhanye kuchipatara nguva yechinai ichipo, zvikuru sei vana mai vanenge vakazvitakura. Mwana anogona kutozvarwa akafa ngendaa yechirwere chepinai ichi. Nhasi tichabvumira pano, mangwana tichaenderera mberi tichipedzisa nyaya yemalaria nekudzidzo chakati rebei. Saka tichatangira malaria kupinai kuvana. Pane dzidzo nguva tichanamatira varwere vari kurwara nevari kurwarirwa. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga naponese rujesu, tiite kutenda nyasha dzenyu ndokuipa ruchinjikwa. Tiri pano nekuti tine utano. Zvakatipa utano tichiitira zvakanaka. Vamwe hatikunzwa zvakanaka, Ishe tiporesei. Vamwe tinorwarirwa nyama dzedu neshamwari dzedu, nekutenda kwedu tiitewo zvakanaka. Ngatiporesa panyama
kugotikurisa pamweya zvene zvibvando nokusingaperi najesu polisi nonamata amen. Mwari wakuite zvakanaka. Tinotenda kuzvizhinji nechidzidzo chakakosha chinodzidzisa Mwari asaya zvese zvokwadi. Nero akanaka wana waMwari. Nero akanaka wana waMwari. Toda kutenda Mwari vatikanganisa tivapenyu kugona kwedu asi dziri nyasha pachigaro chaMwari. Mwari akuitire zvakanaka nekuvapo kwedu pano sezvamanzwa kuenda pamvura yocheka makumbo ndizvo. Hai Mwari vatiitira zvakanaka. Nhasi musoro wenyaya unotiwo vaprofita pamazuva ekupedzisira. Muri pere vana vaMwari? Vaprofita pamazuva ekudinai ekupedzisira kanga varipo. Takambotaura nyaya Jesu achitaura zviratidzo zvatisingagone kuignowa ndizvo zvepamazuva ekupedzisira. Akagara pagomo reMiriofu achitaura navadzidzi vake achiti tiudzei kuti tichaona sei kuti maapedyo nekudzoka. Tipei zviratidzo. Jesu anotaura zvenzara nezvehondo nezvimwe zvakasiyana siyana. Asi zvimwe zvezviratidzo zvaanotaura ndochidzidzo chatinacho manheru anhasi. Vhesi 11 munhu waMwari. Jesu unoti kudii? Matthew chapter 24, verse 11. Yes. Verse 11 inoti kudii? vaprofita vazhinji venhema Kana Jesu pamazuva ekupedzisira pachabuda vaprofita vazhinji venhema. Yes. vaprofita vazhinji venhema vachamuka Vaprofita vazhinji venhema vachitsausa vazhinji. Hamuri pere vana vaMwari? Zvikaizwe zvezviratidzo zvekuti Jesu akudzoka, uchaona vaprofita vazhinji kana vazhinji vazhinji. Zvinoreva izvo kuti pachaya Jesu kana panyika pane vaprofita 100, 50 zvichikwira vachange vari vaprofita venhema. Zvikati vachaita sei? Zvikati vachasausa vazhinji. Reva munhu waMwari. Matthew 24. Matthew chapter 24 verse 24 Verse 24. nokuti vachamuka vanakristu venhema Nokuti vachamuka vanakristu venhema navaprofita venhema navaprofita venhema vacharatidza zviratidzo zvikuru zvinoshamisa vachaita minana mikuru nezvinoshamisa kuti kana zvichibvira vatsause navasanangurwa kana zvichibvira vatsauswe nevanhu vaifana kuponeswa. Hazina Jesu vaprofita ava vanenge vachitoita minana, vachitoita mamirakusi. Saka vaya vanotenda mamirakusi vanofarira minana, vanofarira mashura nezviratidzo, vanofarira kuudzwa nhamba dzechitupa nenguo dzavanenge vakapfeka mukati. Saka apa hama paviri apa vakaudzwa kuti vakapfeka nguo yeredi hana dzakutorova, vakaudzwa nhamba dzechitupa hana dzakutorova, vakaudzwa pavanogara nepavanofa hana dzakutorova, vakaudzwa nababa vavo vakafatari hana dzakutorova. Apa mungapavira sekumazuva ekupedzisira vachaita vaprofita vazhinji venhema. Zvikati vanenge vachitoita mashura nezviratidzo, vachatomutsa vakafa, zvirema zvichazofamba, vachatotaura kuti Highlanders mangwana ichahwina ne5-0 igotohwina. Uri pere vana vaMwari? Rava munhu waMwari.
deka asikwatanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu asikare varivepo nekusangana nare pakati pevanhu kwavamwamwari sezvavachavapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema vachava pakati penyu vadzidzisi venhema mazvekupedzira vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka vachapinza dzidziso dzenhema vaprofita ava munyika vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka dzinoparadza vachiramba naiye tenzi wakavateka vachitoramba kunyange najesu kristu vachazviitira kuparadzwa kunokurumidza vazhinji vachatevera utera hwavo vazhinji vachatevera maprofita ava nekuda kwavo nzira yezvokwadi ichazvinzwa nekuda kwavo nzira dzamwari dzeshoko ramwari dzicharambwa nekuda kuvarume nekuda kuvaprofita vechitiri pakutarira kwavo mari pakuda kwavo dhora vachakunyengerai namashoko vachakunyengerai namashoko eucheizeri kutongwa kwavo kwakatarwa kare hakunganonoki kuparadzwa kwavo hakungakotsiri muriperi vanhu vamwari kati vaprofita venhemava vanozvita pakukarira kwavo pfuma pakuda kwavo mari pakuda kwavo zvinofadza zvenyika ino pakuda ufumi hwenyika vachanyepera vanhu vachinyengera vanhu nekuda kwavo mari muriperi vanhu vamwari saka vanoparisa zvichiri mushoko zvinofadza vanhu enda kuna Mateyu chapter 7 munhu wamwari verse 21 zvisamuzi vanhu vamwari Matthew chapter 7 yes verse 21 verse 21 havanzi vose vanoti kwandiri ishe vachapinda musho hwekudenga asi unoita kuda kwababa vangu asi vanoita kuda kwababa vari kudenga hazina jesu havanzi vose vanoti ishe saka hapasi pose panodangwa zita rajesu muriperi vanhu vamwari chenjerai pose panodangwa zita rajesu hapasi pose panonzi ishe kwaba munhu wamwari verse 22 vazhinji vachati kwandiri nezuva iro vazhinji jesu auya hanzi vaprofita vazhinji vachati kudii munhu wamwari nezuva iro ishe hatina kuprofita muzita renyu here jesu hatina kuprofita here nezita renyu nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here hatina kudzinga here madhimoni mumasitediamu kupi nekupi nezita renyu pativi jesu hatina kuita here minana nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here hatina kumusa here nai jesu hatina kufamba here masitediamu famba munhu wamwari verse 23 zvino ndichavaudza pachena handina kutongokuzivai vari pandiri vaiti vekusamurava vanhu vamwari mukuhwereinai handipo mazuva ekupedzisira vanhu vaitange vakaprofita vanhu vaitange vakaita minana vanhu vaitange vakaita mashure nezviratidzo kati jesu auya achati handikuzivei acharamba oti bvai pano endei kwamaitia mabasa eriva tirera munhu wamwari kana ivo vaiteera muprofita wenhema kana muprofita wenhema oziva jesu ouya nevo vakutotevera zvakatarwa chapter 16 munhu wamwari verse 13 ndisamuzi vanhu vamwari ipapo ndakaona mwezvina mitatu kupedzisira ndakaratidzwa mwezvina mitatu yakaita samatavi kwamba ibva mumuromo weshato nomuprofita wenhema wekutanga waibva mumuromo weshato shato tikati ni satani tikataura tikati ndiye ari kuseri kwekuva ari kuita zvipombo nezvitendere nezvese zviri kuitwa nhasi zvikanzi umwe wacho mweya wechipiri muprofita wenhema kwamba munhu wamwari verse 14 nokuti ndiyo mweya yakaipa mweya iyo inoita minana mumazuva ekupedzisira kwamba munhu wamwari madzimambo enyika yose kunyange madzimambo enyika ari pakunyenya
unoti vaprofita venhema pamazuva ekupedzisira toba munhu wamwari. Acts chapter 13, Acts chapter 13 verse 6. verse 6. Vakati vagura chii chose kusvikira paPafos, Ndi Paulo akati agura chiri chose kusvika Pafos pamazuva ake okuparidza chitekatika munhu wamwari. vakawana imwe n'anga Vakawana imwe n'anga vaiva muprofita wenhema aiva muprofita wenhema muJudha, aiva muJudha. zita rake rainzi Bhari Jesu. Zita rake rainzi Bhari Jesu. Muriperi vanhu vamwari hazina kutanga nhasi iri pamazuva ana Paulo. Zvikati pamazuva ana Paulo vakatangana nemuprofita wenhema yaiva n'anga asi aizviti ainyepera vanhu achizviti muprofita. Hasi kwaane n'anga dzapfeka mabhachi dzikabata mabhaibheri. Kwaane n'anga dzadana zita raJesu asi dziri n'anga dzichiuka pamazuva ekupedzisira. Saka vana vamwari vakuda kuchenjera nekungwarira pamazuva ekupedzisira. Vakuda bhaibheri shoko raMwari kuti ritibatsire. Muriperi vana vamwari John chapter 4 verse 1. Mwana wokutanga chapter 4 Verse 1. pavhesi 1. Inoti kuti munhu wamwari Vadikani, vadikanwa musatenda mweya yose, musatenda mweya yose asi muize mweya. asi testai mweya. Mida. Vane vanoti hakuna angaziva kana muprofita ari wenhema kana ari weshuwa. Ndiani angaziva? Bhaibheri rinoti yedzai mweya. Mutenda nekodzero, une raiti, une kodzero yekutesta kuti uri mweya mweyani. Ikodzero dzako usanyepepa. Yoprofita unoda kuvhara-vhara kuti aiwa zvichaonekwa pakuya kwaJesu, zvichaonekwa pakuya kwaJesu. Iwe watonyepepa, watonyengerwa. Asi yedzai mweya papa munhu wamwari. Vadikanwa Musatenda mweya yose, musatenda mweya yose asi muize mweya, testai mweya kuti muone kana yakabva kuna Mwari. muone kana yakabva kuna Mwari. Nokuti vaprofita vazhinji venhema Vaprofita vazhinji venhema vakabudira munyika. vasina John mazuva akaipa. Zvinoda kuti muteste mweya kuti uyo anoiva nedinyu anozviti muprofita anomwoyo, uyo anobata bhanji, uyo anofapo muprofita waMwari here. Atesalonika munhu wamwari ekutanga chapter 5 verse 19 to 21 inoti kudii? Mukamuzwe bhaibheri pamusoro pavaprofita. Vathesalonika Ekutanga chapter 5 verse 19 to 21. verse 19. Yes, inoti kudii? Musadzima mweya, Asi musadzima mweya, musazvidza zvinoprofitwa, musazvidza zvinoprofitwa, asi idzai zvinhu zvose, asi idzai zvinhu zvose mubatitise zvakanaka. mubatitise zvopadi. Muriperi vana vaMwari. Saka vaTesalonika ndiPaulo ari kunyora, ari kupindirana naJoni ari kunyora pana first John chapter 4 kuti yedzai mweya. Yes, it is finished. Saka manheru anhasi toda kuti Mwari vatibatsire kutesta vaprofita vose vanhasi vanozviti vaprofita, kuvatesta. Tivatesta seiko munhu wamwari? Test number 1, Jesu anoti kudii? Mateo chapter 7 Chapter 7 pavhesi 15. 15 na 16. Chenjerai vaprofita venhema, Chenjerai vaprofita venhema ndi Jesu. chenjerai vaprofita venhema Vaprofita venhema vanouya kwamuri vane nguo dzamakwai, vanouya kwamuri vane nguo dzamakwai, asi mukati ari mapere anoparara. munokwara munopera. Verse 16. Chenjerai vaprofita venhema. Kana Jesu vakauya kumazopedzisira vakapfeka nguo dzamakwai, asi mukati ari mapere kushai. Kome munhu wamwari. Verse 16. Verse 16. Muchavaziva nezvibereko zvavo. Zvikaina Jesu
kusauka pakunoka kwavo kuti vaziva nezvibereko zvavo kuti vakazoita zvakati kuchanzwa maskandari avo vaprofita venhema zvichaoneka zvavahwa panyuzi muri kwere vana vaMwari kana tiungovahwa sizvingova tikurarama nezvinabatuda tikuda kushandisa munhu waMwari yakasimba inoti kudii Isaiah chapter 8 verse 20 inoti kudii munhu waMwari dzokerai kumurayiro nekuzvipupuriro kana vasikarevese zvinoreva shoko iri kana vaprofita ava vasingataurise zvinoreva shoko havakavi nechiedza chamangwanani havana laiti haibveri kutiro kana vaprofita mumazakupedzira vasingataurise zvinoreva shoko haisi nyaya yekuti vanenge vaine laiti shoma kati vanenge vaine zero kunyange vakadana zita raJesu asi vakapesana neshoko izero iyo vasaka vazhinji vavo vachiramba bhaibheri vachitimunya nekuti rinorwa navo rinopesana navo pamabasa avo vanoziva kuti vanhu vakaverenga shoko vanopeputswa vanomuka muri kwere vanhu vaMwari test number 1 munhu waMwari Deuteronomy chapter 18 verse 22 inoti kudii chapter 18 verse 22 verse 22 kana muprofita achinge ataura muzita raJehovha hanzi kana muprofita achinge ataura muzita raJehovha chinhu icho chikasaitika chikasavapo ndicho chinhu chisina kutaurwa naJehovha chinhu chisina kutaurwa naJehovha muprofita wakaritaura achizvikudza muprofita akataura achizvikudza haufaniri kumutya muri peri vanhu vaMwari ukaenda mberi hanzi akataura chinhu chikasaitika unofanira kufa profita waMwari hapani kunyepa pane vaprofita venhema vakawanda vakayepa pamaeleksheni vakataura zvakawanda saka vaprofita ivavo akataura chinhu nezita raMwari chikasaitika unone vanhema unoyepa profita waMwari haiyepi uzoti sori bhaibheri rakazenga profita waMwari unofanira kutaura chokwadi kana ataura nezita raJehovha hati hazvisi zvozoga chapter 13 zaDeuteronomy munhu waMwari verse 1 Bible chapter 13 verse 1 verse 1 zvino kana muprofita kana muroti akamuka pakati pako akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa akaita minana muprofita toka munhu waMwari verse 2 icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika saka muprofita akaita minana inoitika pakati penyu icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika takataura kwauri achiti ngatitevere vamwe vaMwari wakanga usingazivi tivashumire verse 3 usateerera mashoko omuprofita mira asi kana muprofita akaita minana ikaitika asi akazoti ngatitevere vamwe vaMwari vasive mubhaibheri usamuteera saka kunyange muprofita akati dynamo ichawina ikawina asi akayepa zvisiri mushoko raMwari iyana naye akati mangwana kuchanaya mvura nenguva dzakovu yakanaya asi akapesana nezvinoparidzwa neshoko iyana naye ndowenhema saka minana isingoisaini nekuti ndiwe Mwari akaita minana yake akapesana neshoko iyanai naye saka Mwari vari kuti kudii vari kuti bhaibheri rinokosha kudarika minana saka hatiteveri vaprofita minana yavo tinotevera bhaibheri shoko raMwari muripera naMwari shoko rinorema kudarika minana yavaprofita
kuchita Jehova kana kuchita Jehova Mwari wenyu. Ezina Mwari vaprofita enhema seyasiri kuvauraya vanenge vasapakaya vatakavasiya kuti atese aone vanhu vanoda Mwari. Saka Mwari ari kutesta vanhu kuti munodida here kana kuti munongoda minana, munoteerera here kana kuti munongoteerera minana. Vati vanhu vakawanda havaendi kuchechi nekuti vanoda Mwari, but nekuti vanoda kunoona minana nekuitirwa minana, vari kuda mashura nezviratidzo. Ndosaka vakagara mumachechi nekuvaprofita venhema, wai vanoda mashura. Saka vachinyeperwa naprofita venhema asingatariki kuti shoko raMwari rinoti kudii. Muri pere vana vaMwari, dai Mwari vatibatsira. Verse number 3. Vakorinto vekutanga chapter 2 verse 10 to 13. It's going to verse number 3. Verse number 1. Mprofita unofana kutaura zvoitika. Verse number 2. Mprofita waMwari unofana kuzodzera vanhu kushoko kunyange akaita minana. Verse number 3 inoti kudii munhu waMwari. Vakorinto vekutanga chapter 2 verse 10. Nokuti Mwari vakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya. Paulo, Mwari vakazviratidza izvo kwatiri isu nomweya. Nokuti mweya unonzvera zvose. Zvikanzi mweya waMwari basa ravo unonzvera zvose. Nezvaakadzika zvaMwari. Unonzvera zvose zvakavanzika zvaMwari. Verse 11. Nokuti munhu ndoupiko unoziva zvomunhu. Hanzi basa ramweya mutsvene harisi rekungoprofita tumwe tunhu tusina maturo. Basa romweya mutsvene nderekunzvera zvakavanzika zvaMwari. Kama munhu waMwari. Verse 11. Nokuti munhu ndoupiko. Munhu ndoupiko unoziva zvemunhu, asi mweya womunhu uri maari. Asi mweya wemunhu uri maari amira. Hanzi ndianiko munhu unoziva zvemunhu, asi mweya wemunhu uri maari. Mweya waMwari unonzvera zvaMwari, mweya wavanhu unoziva zvavanhu. Hamuna kupa wapo. Nati nevaprofita vanongotaura nekuprofita zvavanhu. January to December havatauri zveshoko raMwari zvaMwari, vanotaura zvavanhu. January to December vazoiwa navatete, vamweni vazokudai nezvazvo kudai. Fundiso zvose nezvavanhu. Vamweni vari kukubatira mishonga. January to December vanongoprofita zvavanhu. Hane mweya wavanhu, kwete mweya waMwari. Basa ravo kupesanisa hamuna shamwari. Zvichaparara, vamweni nekuroora havachaonani. Baba naamai havachaonani. Mwanasikana naamai havachaonani. Mwanakomana nababa havachaonani. Basa ravo kutaura zvavanhu, kupesanisa vanhu mudzimba. Nemhaka yei vane mweya yavanhu. Baba vako vakukuroya nhasi wewe nekuti wanika upenyu kari nani. Mai vako vakukuroya, vakati kukuroya kubva kwavakakubereka. Hauchaonani namai nekuda kuvaprofita venhema. Mai vada kukudya iwe, vane ndevu dzakwima, vakatadza kukudya waita rushava uine nyama yainaka iri soft. Vakukudya nhasi. Kama munhu waMwari. Verse 11. Nokuti munhu ndoupiko unoziva zvomunhu. Munhu
nendovata kumakuva tongonovata hativhunuki kana kutya chipoko chikauya tinongonaira nezita rajesu uripurere vana vamwari. Number 3, profita wamwari haaprofita zvavanhu anoprofita zvakavanisa zvamwari kuvanhu kuti vagadzirire jesu unouya. Jesu number 4 munhu wamwari. Jesu number 4. John chapter 12. Chapter 12. Verse 32. Verse 32. Isiyeyo toitaura nemusoro ivereke wangavhura kuverenga. Nendikana ndasimudzirwa panyika. Si Jesu nendikana ndasimudzirwa panyika. Ndichakwevera vose kwandiri. Ndichakwevera vose kwandiri. Muri kweva vana vamwari. Enda kuna Jere munhu wamwari. Chapter 5. Profita wamwari unotaura zvamwari unosimudzira Kristu kwete zita rake. Asi pane mazita evaprofita akuzikanwa kudarika zita raJesu. Saka ndasimudzwa ndichakwevera vazhinji kwandiri. John 1:29. Jesu achiuya John anoti tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Asi tine vaprofita vatora mbiri vatora kombe kudarika zita raJesu. Vakuita sekunge ndivo vakafira vanhu vazhinjika. Vanhu vakuziva mazita evaprofita kudarika zita raJesu. Nekuti vane mweya yevanhu vanotaura zvavanhu. Verse number 4 munhu wamwari. Jeremiah chapter 5 verse 26. Verse 26 zikanayo. Nokuti vanhu vakaipa varipo pakati pavanhu vangu. Vanhu vakaipa varipo pakati pavanhu vangu. Yesu vanorindira savanogarira shiri. Zvikanzi vanorindira sevanogarira shiri. Mumoya handi kune vanhu vakaipa vanoteya vanhu vamwari seshiri. Kwamba munhu wamwari kwamba vanorindira savanogarira shiri. sevanogarira shiri. Vanotiya misungo. Vanobata vanhu vangu. Verse 27. Sededere rizere neshiri. Sededere rizere neshiri. Izvozvo dzimba dzavo dzizere nokunyengera. Dzizere nekunyengera dzimba dzavo. Mhaka iyo vakura. Vaprofita vari kutaurwa nezvavo. Zvikanzi nemhaka iyo vakora. Kwamba munhu wamwari. Nemhaka iyo vakora. Eka. Vafuma. Vafuma. Vaita bheki munhu wamwari. Omwe dzafuta. Huro dzasimba dzabatana nemusoro. Mapanga vanofamba nawo. Vachinyengera kwamba munhu wamwari Bhaibheri ritaura 28. Vakora. Vakora. Vanomwinya. Vanopenya. Mai vako vari vane shenya vari gokwe. Profita achipenya. Vachitengerwa mataira emota. Mai vako vari nyatera gokwe. Vaprofita ivavo kwamba munhu wamwari. Vakora vanomwinya. Vanomwinya. Zvirokwazvo vanongurira vamwe namabasa akaipa. Mabasa akaipa. Havatambi mhaka. Havatambi mhaka. Iyo mhaka yenherera. Yenherera. Kuti vagare zvakanaka. Vagare zvakanaka. Havarudamisiri vanoshayiwa. Havarudamisiri vanoshayiwa. Varovi pamusoro pezvinhu izvi here. Pezvinhu izvi here. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Mweya wangu haungazvitiviri parudzi rwakadai here. Rudzi rwakadai here. Verse 30. Chinhu ichi chinhu chinoshamisa chinosemesa chakaipa panyika ino. Chakaipa panyika ino. Verse 31. Verse 31 izvozvo. Vaprofita vanoprofita nhema. Vanoprofita nhema. Navaprista vanobata ushe vachirayirwa navo. Vafundisi manje kwamba munhu wamwari. Vaprofita vanoprofita nhema. Yes. Navaprista vanobata ushe vachirayirwa navo. Eka. Asi vanhu vangu vanofarira izvozvo. Ndopanonesa mwari. Saka vanhu vangu vanotofarira izvozvo. Unoona achimhanya apa achiendapo. Nyika inotofarira izvozvo. Ukatasa paanogara nekunogara profita.
muchaiteiko uchaita seko. Mika chapter 3 verse 10. Chapa namba anapa inamba 4 ile. Number 4. Baba kuna mali. Profita Mika. Yes. Sasa ndo mali. Ano profita mali. Wafuma wakora. Mika chapter 3 verse 10 to 11. Mika chapter 3 verse 10. Verse 10 to 11. Munowaka Zioni neropa. Munowaka Zioni neropa. Uye Jerusalema nezvakaipa. Jerusalema nezvakaipa. Vakuru varo vanotapa mhaka kuti vapiwe zvipo. Vanotapa mhaka kuti vapiwe zvipo. Vaprista varo vanodzidzisa kuti vapiwe mubayiro. Vafundisi vanodzidzisa kuti vapiwe mari. Vaprofita varo vanouka kuti vapiwe mari. Vaprofita vachoinanga kuti tipiwe mari. Kunyange zvakadaro vanosendamira kuna Jehovha. Kuna Jehovha vachiti, ko Jehovha haasi pakati pedu here? Muri pedu vanhu vaMwari. Kana vaprofita vekesha vanhu vaMwari ive mari. Vanoda mari kudarika shoko rani naye. Mari. Verse number 5. Hosea chapter 4. Ungeda una Hosea. Hosea Chapter 4. Verse 6. Verse number 5. Verse 6. Vanhu vangu vaparadzwa nekushaiwa zivo. Tikati vanhu vangu vaparara nekushaiwa zivo. Zvavaramba zivo. Zvavaramba zivo. Neni ndichakuramba wangu. Zivo ishoko raMwari. Zivo iBhaibheri. Shaita kuti vanhu vanyengerwe kushaiwa shoko, kushaiwa zivo, kusati vazhirwa mari, vatorerwa mombe, vatorerwa ufundu hwavo, vaenda kumahwanonhwani nemunhu waMwari. Vakarohwa $50 mumahotera, $100 mumahotera, mombe nembudzi zvakaenda, huku nekukaka zvikaenda. Vashaiwa zivo. Hari dzavombe zivo yavepo. Zivo yavepo. Saka vanhu nhasi havachafi nekushaiwa zivo. Vakufa nekuramba zivo. Nekuramba shoko raMwari. Munhu waMwari zviri pauri kutora kana kuwarira. Kufuka kana kuwarira zviande rako. Enda kune mwe test munhu waMwari. Ezekiel chapter 22. Number 5 chapter 22. Verse 25. Verse 25. Vaprofita vaya vakaita rangano. Vaprofita vaya vakaita rangano mukati mayo. Seshumba inovomba. Seshumba inovomba. Mvura chayabata. Ichibva mvura chayabata. Saizvozvo vapedza mweya yavanhu. Vapedza mweya yavanhu. Vakatora pfuma nezvinokosha. Vakatora pfuma nezvinokosha. Vakawanza chirikadzi mukati mayo. Vakawanza chirikadzi mukati mayo. Chirikadzi dzawanzwa noprofita wenhema. Dzimba dzapuswa noprofita wenhema. Vamwe vatora vakadzi vacho vati handeda kushandira kugomo. Nyaya unayo hombe. Nekushaiwa mbereko. Inoda kuhamba. Ngatitori hamba mugomo usiku. Toishandira. Dzimba dzaparara, chirikadzi dzawanda, nevaprofita venhema. Muripero vana vaMwari. Era munhu waMwari. Jeremiah chapter 23. Iwajere chapter 23 verse 9 to 11. Not good. Verse 9. Baba munhu waMwari. Kana vari vaprofita. Kana vari vaprofita. Moyo wangu waputika mukati mangu. Kana Jeremia, moyo wangu wakapwanyika. Kana zvinyi vaprofita. Baba munhu waMwari. Pangu wose anozunguka. Mitombo wose anozunguka. Vakaita somunhu wakabatwa somunhu akabatwa newaini. Ndakaita semunhu amamusopotira. Nokuda kwaJehovha. Kana zvinyi vaprofita. Nekuda kwaJehovha. Achiniudza vaprofita ini. Kana ndoita semunhu akadhakwa. Musoro wangu unotenderera. Nemhaka yemunhu waMwari. Enda kumavhesi anotera verse 14. Verse 14. Verse 14. Vaprofita veJerusarema. Vaprofita veJerusarema. Ndakaonawo chinhu chinonyangadza. Ndakaonawo chinhu chinonyangadza. Vanoita upombwe. Vanoita upombwe. Nekufamba nenhema. Nekufamba nenhema. Vanosimbisa maoko avanoita zvakaipa. Vanosimbisa maoko evanoita zvakaipa. Wakaona munhu waMwari. Vaprofita
wenye mkubasapetia wanasikiza maoko wanaita zataipa kunanoba olweshanipa kumprofita wenema iwe ili papa kunanopopa olweshanipa kumprofita wenema iwe ili mope Anatola kati lemurume wamundu wenda nayo kumprofita wenema kati olweshanipa kuti murume alabe mukati wake iwe ili mope anasikiza maoko wanaita zataipa waprofita wenema Joni, yakanzwa mwakati wachitaura watiti linopita papota pasipoti lisina pana wati babano kushandira mbava vaprofita venhema inanga iti ukanyandekati ukatihingafe anofa noprofita venhema ukafamba panomunamatirwa uchaona pane makadhi evanhu akapfinikirwa mupira vanhu vachida kuurawa pamwe uchaona pane mapakatwa ane miseka yeheti vanhu vachida kuurawa vamwe vacho vari kuda kuurawa nemazini akayopa akapfinikirwa havana mhosva vanosimbisa maoko evanoi vanosimbisa maoko en'anga vanosimbisa maoko ebaba nemhope nemahure anotora vakadzi vevanhu nevarume vevanhu vachisimbiswa nevaprofita venhema rava munhu wamwari naizvozvo hakuna nomumwe unodzoka pazvakaipa hakuna nomumwe unodzoka pazvakaipa zvake vose vava kwandiri sesodhoma saka vanhu havachatendeuki anoziva ndakatora mukadzi wemunhu toenda kuprofita ndonobatikwa ndikatora murume wemunhu toenda kuprofita ndonobatikwa iveni mhombi otoshandiswa otosimbiswa otoshandiswa aprofita wenhema ndosaka achiramba bhaibheri vanoziva kuti rinovatocha vakaonekwa nhema dzavo Wapa vese ari munhu wamwari 15 vese 15 naizvozvo zvanzi najehovha wehondo zvanzi najehovha wehondo pamusoro pevaprofita tarirai ndichavadyisa gavakava ndichavadyisa gavakava ndichavaniswa mvura yenduru ndichavanwisa nduru nokuti kumvura jehovha kwakabuda kuvaprofita vejerusarema jehovha atsamwa munyika yose muri peri vanhu vamwari ari mumazaopesira vaprofita vakadaro vapuradzamisha vapuradzana vasina mhaka vasimbisa chibva vamhope ivavo vachamwiswa gavakava nenduru pazuva rekutonga rajehovha vaprofita emabhestusena vanouraya vanhu vachibaya nesondo nemapanga vachiita uroyi muzita rajesu vachamwiswa gavakava nenduru jesu unouya kuzotonga vakadaro rava munhu wamwari vese 16 zvanzi najehovha wehondo zvanzi najehovha ukanzwa jehovha ati jehovha wehondo hapana kumira zvakanaka achaita sei munhu wamwari regai kuteera mashoko avaprofita vanokuyangainavo vaprofita ava yes vanokudzidzisai zvisina maturo vanokudzidzisai nhema vanotaura zvavakaona pamwoyo yavo vanotaura zvemupfungwa dzavo zvisati zviri izvo zvinobuda Jehovha ukasvika kwaari anotoona kuti munhu ane chirwere chekusamwa mvura nekuda gezi isakaima yake isamurira zvakanaka kunzi amai munomwa muchigeza katatu kuti mumba muitewo zviri nani vanoshandisa mbeti psychology vanotaura zvavakaona ikanogeza nemvura usukire ganda kumba kuita zvakanaka hazvidi kuprofitwa muri pere munhu wamwari rava vhesi inotevera vese 13 vanoramba vachiti kuna vanondizvidza vanoramba vachiti kuvanhu vanomhura mwari jehovha wakati jehovha akati muchava norugare vanoparidzira mbavha nevanoi kuti muchava nerugare enda munhu wamwari rugare pauri yako ndaisodza ndi kushandira kati wauya naro wauya
rugare chakasota kwanga mnamari uchava nerugare uye kumwe nomumwe unofamba noukukutu hwomoyo wake anoti hakuna chakaipa chichakuwira don't worry wakaba mombe hausi kubakwa wakauraya don't worry hausi kubakwa nokushandira nokusota enda nerugare vachisimisa baba vane vaurayi ndivhoni vaprofita venhema kwamba munhu wamwari vhesa 18 nokuti ndiani wakamira parangano yajehovha ndiani kwakamira pashoko ramwari nokuzwa shoko rake akazwa shoko rake ndiani wakateerera akazwa shoko rake akazwa izwi rake dai mwakatibatsira vana vamwari tadzokera kushoko ramwari tadzokera kuizwi ramwari tisangotevera minana kuti pashoko rinoti kudii ina una Matthew chapter 10 munhu wamwari verse 7 na 8 inoti kudii verse 7 mufambe muparidze muchiti ushe hwekudenga hwaswedera verse 8 poresei vanorwara musai vakafa nasai vano maperembudzi budisai mweya yakaipa vakangopiwa henyu chikopa henyu. Verse number 6 mprofita wamwari havabhadharisi haana ma1 unozvaisara paredhio tipakati uya munhu wamwari arikushandira ukamufonera anodipanodiwa $50 kuti uzoona munhu wamwari akambopiwa chingopa henyu. Vamwe vanoti hatibhadharisa vanobhadharisa kabisira vakapiwa vanhu minda sekuti vanga vakapiwa munda pamusoro apa kana munozva vaigara vari wavo vazasi pacho papane vamwe profita kati ipapapa ikambogarapo ichishandapo profita kadzi uyu zvaaita aiti uya ndemazari 3 otora 1 opwanyira mbira oti uya ine kapu yomukaka otora hafu oisa mbira osanganisa omwiswa washandibva nyaya dzako yende huku inotobvayo rohaka chigumwe komumapeto aduku veswa mumba yani mazowe inotogwaka chivharo amweswa mumba yende huchikotopavitana veswa mumba aenda tosati zvirova anobhadharisa kabisira nembeti profita wamwari habhadharisi haipisi kana wati uri profita wakangopiwa chingopa vana isaya vana jeremiya havana kubhadharisa vanhu uri peri vana wamwari ravhesi inotevera munhu wamwari test number 7 Hosea chapter 4 verse 4 inoti kudii inoti chii vanhu vangu vanobvunza mano padanda ravo vanhu vangu vanobvunza mano padanda ravo vanoziviswa nesvimbo yavo nokuti mweya wokufewa wakavatadzisa vakapata ulipevanavasha mwari wavo varaitotana vaprofita venhema zvikanzi vanobvunza mano padanda ravo vanoziviswa nesvimbo svipo yamozisi yanga isiri yekuprofitisa yanga yekufudzisa mapai mwari vakamudana vakaishandisa ikaita minana asanga asingatauri nesvimbo vaitaura namari ukawaprofita anobvunzira pasvimbo achitaura nesvimbo inanga veni kukwaya nomwe profita akaita mbiri aihasa nesvimbo munhu aifaiwa mudumbu chaita kudaura achisenzekwa chaita
pakuziva chakaipa nechakaipa. Ivo vanoti tinouraya nezita raJesu. Jesu iye hatimuzive. Yeye yakaipa amazvepresira. Reva munhu waMwari. Mika chapter 3 verse 5 to 6. Verse number 7. Profita waMwari kumuziva sei? Mika chapter 3 verse 5. Verse 5 to 6. Zvanzi naJehovha pamusoro pavaprofita. Zvanzi naJehovha pamusoro pavaprofita. Vakatsausa vanhu vangu. Vakatsausa vanhu vangu. Vanoruma mameno avo. Vanoruma namazino. Vachidana vachiti. Rugare. Asi vasingaisi chinhu mumuromo yavo. Vasingasi zvokudya. Vanomumukira hondo. Asi vaprofita nhema vanoruma namazino. Kune vamwe vanoruma pababa pachibuda shuri. Tinofema. Tinanga. Vamuki vasvikiro. Profita waMwari harumi. Hatinonye kudya vakade kudzura zvinhu zvevanhu. Zvinoitwa nen'anga. Vachidana vachiti rugare. Ukaona muprofita unoruma anoshandisa mazino. Isvikiro nen'anga. Yakapfeka sutu kana kuti hemeni. Profita waMwari harumi. Verse number 8 munhu waMwari. Library taure. Deuteronomy chapter 4 verse 19. Verse number 8. Inoti kudini? Deuteronomy chapter 4 verse 19. Verse 19. Inoti kudini? Verse 19 inoti. Kuti murege kusimudzira meso enyu kudenga. Handina Mwari kusasika namonamata. Kusasimudzira meso enyu kudenga. Zvino kana muchiona zuva nomwedzi nenyerezi. Kana muchiona zuva, mwedzi nenyerezi. Nehondo yose yekudenga. Dzinozihondo dzekudenga. Zuva, mwedzi, nyerezi. Ihondo dzaJehovha dzekudenga. Munofanira kuita sei munhu waMwari? Mukatsauswa mukanamata kwazviri. Hamufani kunamata izvozvo. Nokuzvishumira. Izvo zvingagorerwa ndudzi dzose dziri pasi pedenga naJehovha Mwari wedu. Amira hapo. Ndomuna zecho. Handina Mwari. Profita waMwari haanobatisi vanhu zuva. Haanobatisi vanhu nyerezi. Haanobatisi vanhu mwedzi. Sina vaprofita vezuva. Sina vaprofita venyerezi. Ina nhanhatu kana nomwe wenu. Sina vaprofita vehondo dzekudenga. Vanonamatisa vanhu zvakasimba naMwari. Profita waMwari haanobatisi vanhu zvisikwa. Anonamatisa vanhu akasika Mwari wekudenga. Havana profita anotamba nezvinhu zvekudenga. Sezvera munhu waMwari. Chinamati sezvifananidzo ichocho. Maprofita anoshanda nenyerezi, nemwedzi, nezuva, isakwesheni make. Isaiah chapter 8 munhu waMwari. Ezekiel 8 verse 15 16. Imvera munhu waMwari. Ezekiel chapter 8 verse 16. Ipapo akandiisa muruvazhe rwomukati rweimba yaJehovha. Ezekiel ari kuratidzwa vanhu vari kunamata akaita sei? Pamukova wetemberi yaJehovha. Pakati pebiririra nearitari. Yes. Pakanga kuna varume vanenge 25 navashanu. Vakafuratira temberi yaJehovha. Vakaringira kurutivi rwamabvazuva. Vakanga vachinamata zuva. Divi ramabvazuva. Muripere vanhu vaMwari. Chinamato chekutarisa kumabvazuva. Achina kutanga nhasi. Chiri mubhaibheri shoko raMwari. Chakatangwa navaprofita venhema. Vachitarisa vanhu mabvazuva. Vachinamata zuva. Kwose pavanokupfugamisa vanotitarisa mabvazuva. Kuneiko kumabvazuva? Ko Mwari haako here kumadokero? Haako here uko?
zuva pazuva kuti Mwari akasika Sun worship. Hatuna nguva tine nguva tataura nezvayo. muri peri vanhu vaMwari. Profita wa Mwari hanamatisi vanhu zuva, unonamatisa vanhu Mwari akasika zuva. Matthew chapter 29 munhu waMwari. Matthew chapter. Imwe testi takamboitaura Isaya 19. Profita wa Mwari haari sehediyo. Takaitaura. Unotaura nedimi. Unoverenga Vakorintho kutanga chapter 14. Pauro achitaura naedimi. Ndimi hausi mutauro usingazwisisiki. Ndimi language. Akaita magreat one. Taibvisa muzhinji. Chingwa. What is chingwa? Rurimi kana ruri one. Kana marurimi awanda. Ndozvinonzi ndimi. Shona indimi, Ishaina indimi, Mama language zote, indimi rusi, kunofanya kuzvika, kana kusika zviki, polo indimi, gati rusipe. Chaitira kuomba pamusoro, kunachirira zvaunaziri, chaitira kuiswa madhimoni. Kadusire kutari kunebei, kukanachiti kununaki. Kushikoti hameri munomasi. Kuchidurele munhu, kudiniko kushikoti hameri munomasi. Profita wa Mwari haari unotaura. Chapter 2 unoverevereza mweya waMwari waburuka paPentekosti kunonzi vaApostora vakataura nedimi havana kurira. Vezvinonzi vanga varipo vakashamisika vachivanzwa vachitaura nerurimi rwavo. Kana ukazwa unoshimanda achirira sakweshe mari. Profita wa Mwari haasi rediyo. Unotaura mutauro unohwikwa. Matthew chapter 23 munhu waMwari. Verse 9 inoti musaedza munhu uri panyika baba. Musaedza munhu ari panyika baba venyu. Nokuti mumwe chete chibaba venyu. Chibaba venyu. Ndivo vari kudenga. Muri peri vanhu vaMwari. First Timothy chapter 2. Hazina Jesu. Musaedza munhu ari panyika baba. Kana pari panyaya dzekunamata. Kana vakakubereka ndi baba. Munhu mukuru kwauri ndi baba. Asi kana dzari nyaya dzekunamata, hapana munhu anotenga zita rekuti baba. Amen. Ripere vanhu vaMwari. Anotonzi ma. Muri vangani pamuri? Muri wani? Unonzi ma. Muri vangani? Muri svikiwe unonzi ma. Asi kuru. Muri vazhinji, muri vangani? Yakakataura zvikanzi musaedza munhu ari panyika baba kana dziri nyaya dzekunamata. Pane vamwe vanozviitiswa nababa vezvomweya vanotofuga mibva vachinamatwa nevanhu vaprofita kwemazuva anasi. First Timothy chapter 2 verse 5 vanotozviti vane simba rekuregerera zvivi. Verse 5. Verse 5 Tinongovana Mwari mumwe chete nomurevereri. Kuna Mwari mumwe chete nemurevereri mumwe chete pakati paMwari navanhu. Pakati paMwari navanhu ndiye munhu Kristu Jesu. Ndiye munhu Kristu Jesu. Zvekureura kumunhu zvakapera. Zvekupindira zvakapera. Tasara naJesu chete. Ndiye murevereri wedu. Ndiye watinoudza zvivi. Ndiye mutakuri wezvitadzo. Hatireuri kuna mufundisi, kuna bhishopu, kana muprofita, asi kuna Jesu. Amen. Ukawa profita kuti uya kwandiri undiudze zvivi zvangu, ubvunze kuti zvako wamudzani. Wamudzani kufamba kwako wewe, wamudzani. Wamudzani kuba kwako kubasa uko, wamudzani. Jesu ndiye muchete watinogona kureura zvivi zvedu isu tichiregerwa. Ndiye ane ropa rakadeuka pauchinjikwa.
hakuna limepita kutenga kana paika ikatikuoneka asizito la Yesu. Muriperewa n'amari atoda kunamaka munomari kumuna vaitengeri munomari chapter 30 verse 1-2 Ezekiel atoda kunonamari verse 1. Zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, Ezekiel shika shoko la Mwari rakasvika kwandiri richiti kuti verse 2, mwanakomana womunhu, profitira vaprofita vaIsraeri vanoprofita. yes, Uti kuna ivo vanoprofita zvinobva mumwoyo yavo, vanoprofita nhema. inzwai imi shoko raJehovha. Verse 18, right kuti shoko la Jehovha. Verse 18. Verse 18, Verse 18 inoti, inoti kuti uti zvanzi naJehovha, zvanzi naJehovha, une nhamo, une nhamo. zvanzi naJehovha, vane nhamo vakadzi vanoswedera, Vai vanhu vaprofita kadzi paIsraeri vaiita sei vaprofita vafamba munhu waMwari? vane nhamo vakadzi vanotemera zvifukidzo pafundo dzamaoko, Vakadzi vaisonera zvinhu pamaoko. Vari vaprofita vana kutanga nhasi. Mapemboro nendaza hazvina kutanga nhasi, zvaivepo kare. Vachisonera vachirukira, vachisungirira vanhu pamaoko, vachisungirira mushuno, vachisungirira muhuro. Vari vaprofita venhema famba munhu waMwari. Verse 18. Verse 18, Uti zvanzi naJehovha, zvanzi naJehovha, vane nhamo vakadzi vanosonera zvifukidzo pafundo dzamaoko, vanosonera, yes, famba, vanoita micheka yokufukidza misoro yavanhu vapi navapi, yes, vapi navapi, kuti vahwine mweya, kuti vahwine mweya. vanoda kuzvima mweya yavanhu vavo, Unoda kuzvima mweya yavanhu vavo. uchida Munhu waMwari ezvandikuudze. uchida kuzviponesera mweya yenyu. Zvinosungirirwa nezvekusungirira vana wakateyiwa seshiri. Vava navaprofita vemicheka paIsraeri vaizvima nekuteya vana waMwari. Zvinhu yamunoona uripo. Ukasvikapo wanamira munhu waMwari ausipo. Niteyo amacho mabhusta enetwork. Famba munhu waMwari. Verse 19. Verse 19, Makandimhura pakati pavanhu vangu, vakandimhura pakati pavanhu vangu nokuda kwetsvina nekuda kwetsama dzebhari nezvimedu zvezvingwa, vaishandisa zvavaishandisa Yesu kuti muuraye mweya isingafaniri kufa, kuti muuraye mweya isingafaniri kufa nokuponesa mweya isingafaniri kurarama. taitaura kune vanhu vakaura vanhu vaprofita vanga vasina mhosva, vanga vaine mhosva vakararama. Kune vakadzi vakafa vachiurayirwa varume vavo, nevarume vakafa vachiurayirwa vakadzi vavo, nevana vakafa vasina mhosva vachiuraya vanhu vaprofita venhema. Mukadzi ane nhumbu ane pamuviri aropa zvakanaka, unoenda kuprofita oti ngane ndikubata mwana ari kuti ubasina mhosva ourawa. Famba munhu waMwari. Verse 20. Verse 20, Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, zvanzi naShe Jehovha, tarirai ndine mhaka nezvifukidzo zvenyu zvamunovhima nazvo mweya yavanhu. ndine mhaka nemicheka yenyu yamunovhima nayo vanhu mweya. Ndichazvipambura pamaoko enyu, Zvikanzi ndichazvipambura, ndicharegedza mweya, iyo mweya yamunovhima seshiri. zvikanzi ndichasunungura vanhu vangu vakasungwa neurimbo. Famba munhu waMwari. 21. Verse 21, Nemicheka yenyu ndichaibvaruravo, nemicheka yenyu ndichaibvaruravo, ndirwire vanhu vangu pamaoko enyu, ndirwire vanhu vangu pamaoko enyu, varege kuzova mumaoko enyu kuti muvavhime, muvavhime. muri peri vanhu waMwari kuti ndiri Jehovha. kuda kunamata ngatitese munhu waMwari tinonamata zvakazvarwa chapter 1 verse 13. Pane vanhu vaMwari vakasungwa vaprofita venhema, vakatewa vakabatwa vari paulimbo. Chari kungotenderera achinamata kusakufa.
akakopa ulipo neshoko nemuchinjikwa pane vanhu vamwari vanofana kusunungurwa nezita rajesu. yachitesti munhu wamwari tichinamata Zvakazarwa chapter 1 verse 17. verse 17. Ndakati ndichimuona ndikawira pasi petsoka dzake Yohana apinda mumweya akati achiona Jesu akawira pasi petsoka dzake akaita seafa. Ukaenda kuna Ezekiel pakasangana na Mwari akawa akaita seafa. Ukaenda kuna Daniel pakasangana na Mwari pakapinda mumweya akapera mweya akaita seafa. Akaitesti yakakosha. Hakuna profita anopinda mumweya akasara aine dhumbu. Anaudiwa. Profita anosangana na Mwari anosangana nemutumwa akasara aine dhumbu. Nasi kuna profita vanonyepa vanoti vari mumweya vachifonera Mwari kudai. Joshua zvakazarwa asangana naJesu unowa seafa. Ukaona profita anoti ari mumweya akamira nhwani gumbo kudai achijamba wasangana naJesu aujambi. Wasangana na Mwari ugojamba kudai sejongwe unoreva ndema. Ameno zvawasangana nazvo kwete Jesu wekudenga. Shumba yerudzi rwaJese mwanakomana waDhavhidhi. Vana vanonyepera vanhu vachiti vari mumweya vachiuruka mweya vachitata vanobhururuka. Kama munhu waMwari. Wasangana nedenga wapinda mumweya. Hauda. Vakasangana na Mwari, vakasangana nevatumwa, vakasangana naJesu, simba rakapera, vakatobvesa zvekubatwa vana Kaini. Paulo anoti handizivi. Pandakaenda kudenga repasi, handizivi. Vati vanhasi unogona kunzwa achiprofita. Asitotenga hake paAfrica. Uriperi vana vaMwari. Achiprofita ari paWhatsApp achiti denga riri kuti vanhu vanotamba naMwari. hamuriperi vana vaMwari. Totamba naMwari. Toda kunamata. Vanhu vanoti Mwari maita henyu. Neshoko renyu rezvokwadi rinotizivisa kutiponesa nekutisunungura. Muriperi vana vaMwari. Apana Ezekiel munhu waMwari. Zekaria 13 verse 1. Toda kunamata. Vanhu vanoti Mwari tibatsirei. Neshoko renyu maita henyu. Maita henyu. Maita henyu. Ukaverenga zvakazarwa chapter 19 verse 19. Inoti Jesu paanouya shato nechikara nemuprofita wenhema vachabatwa nebhanzi rebhurukwa. Ozvizvi imi mainyengera vanhu voiswa mugomba remoto. Hamuriperi vana vaMwari. Saka pachapiswa muprofita wenhema naSatani. Vanhu vaMwari havafani kutya. Ivo vanga vasina mhaka. Saka ndodonzo reshoko hamuriperi vana vaMwari. Ndodonzo reshoko kuti riparizwe. Vaprofita wenhema vanofana kufira nyaya dzavo. Iwe usafire nyaya dzavo. Hamuriperi vana vaMwari. Rega vhesi yekupedzisira munhu waMwari tinamata. Ezekiel chapter 13 kubva pavhesi ya1. Ezekiel chapter 13. Kubva pavhesi ya1. Nezuva iro imba yaDhavhidhi navagere Jerusarema Nezuva iro imba yaDhavhidhi nevagere Jerusarema vakadzivirirwa tsime rokusuka zviviri netsvina. vachadzivirirwa tsime rekusuka zvivi netsvina. Verse 2. Vari kuprofita nyaya yaJesu Kristu. Tsime reupenyu, tsime rinosamba, tsime rinogeza, tsime rinosimba. Jesu pamuchinjikwa. Mwari vakataura pai kumadzibaba nemikove
dzima mazita ekunamata kwenhema paika kurangarirwa areke kuzorangarirwa vaprofita nemwechina panyika vaprofita enhema nemwechina ndichaibvisa panyika vhesi 3 zvino kana ani nani achiprofita ani nani achiprofita baba vake namai vake vakamubereka vachiri pai haungararami nokuti unoreva nhema Jehovha kana shoko raparizwa vanhu vavhenekerwa kana muna wapaiprofita ari profita wenhema wazaruri pashoko uchati unoreva nhema kunyange vanga vari baba kunyange vaive mudzimai neshoko ramwari rajesu uchazarurirwa waona kuti tinhema izvo kwamba munhu wamwari baba vake namai vake vakamubereka vakamugorora kana achiprofita neshoko ramwari vhesi 4 zvino nezuva iro profita vachanyadziswa mumwe nomumwe achanoona mumwe nomumwe achanoona kana achiprofita vakapfeka nguo yemvere vachiti vachashaiwa kuona ufumi hwavo uchaparara kana shoko remuchinjikwa raparizwa asiyo chati vachati handisi muprofita vaprofita venhema handiko mazvepedzina vacharamba kana jesu ouya vachati kudii munhu wamwari asi vachati handisi muprofita handisi muprofita ini ndiri murimi wevhu siyana neni ndikamunda boyo ndiri murimi ndikatepoti kwamba munhu wamwari nokuti ndakaitwa muranda kubva pauduku hwangu hamuri kupere vanhu vamwari vamwe vaprofita vari kuteererwa nhasi kana chikukudzira chedenga chouya jesu vacharamba vachatiza vota handizvizivi ndiri murimi saka munhu wamwari usati watizwa shoko ramwari riri kuuya pauri kuzokubatsira vari pere manheru anasi vanoti mwari maita henyu takazarurirwa chokwadi takuziva zvokwadi takunzwisisa vaprofita venhema kumazuva ekupedzisira mwari tiregererei takaita nekusaziva toda kutevera shoko renyu kwete nhema rakadaro simukaitiwe nenguva yekunamata vanoti mwari maita henyu neshoko rezvokwadi tazarurirwa meso neshoko remuchinjikwa mwari maita henyu mwari vakukomborerei vana vamwari vakuitirei zvakanaka mwari vakuropafadzei zvimwe pari pakati pedu vari pere vari kuti handina kungoperera mukuziva zvokwadi ndoda kugashirawo jesu kamuponesi wangu kubva nhasi ndifambe namwari webhaibheri kana aripo akadaro toda kuita munamato unokosha simudza ruoko rwako uri pauri unamatiri mwari vakuitirei zvakanaka mwari vakukomborerei fundisi uyai munamati vedu vari kumusoro kudenga nepamwe pasi toda kutenda ine nekuda kwokuti munoshandisa nzira yokuparidza iri nzira yekuponesa vanhu venyu toda kutenda ine kuisa pachena zvokwadi muchiisa nhema panzvimbo yadzo kuti chokwadi chenyu chigone kubudirira tokutenda ine kuda kwokuti imi mwari maisa zano rokuponesa vanhu venyu pachena kuti vachatenda nhema vacharashwa asi vachatenda kuzvokwadi shoko renyu vachaponeswa tinofara nevatisundza maoko madekwana nhasi vanosarudzwa kufamba nemi mumazuva akaipa zvakadai uye mukavarwira kubva kune zvakaipa uye mukavadzirira kubva kune zvakaipa umwe musi vakambobatiswa zvakakurama zvenyika ino tokumbira kuti varegere nezita rajesu tikomborai umwe noumwe patichaparadzana kudzokera kunzvimbo dzakasiyana siyana tokumbira mufambe nesu tiitirei izvi mukunaka nemurudo rwajesu
totenda nekuda kwokuti matinzwa uye matipindura muna majoiwo kusara jesu anogara nekusina peri. Amen.